foni yako ni zvidare kabhati kuita zvezveoda zvidare hatisuda kuita mene zvekutamba kana kutaseka toda kuita dare zvidare unozotora dare foni yako waunza $20 itaito hapo kopati yapo singaite leo $20 singaite aiwa tete kuita paiwoda nendai madai zvachinguri maona kutonga ibada ibada auzokugumbukira ibada leo $20 ngoba kilo mali dare someone rakaka ngokudare inita musina itali zvisaitira dare izvozvo vatongo vanozvidzwa munyaya matongo nyaya kwete zvimwe maredare kunobvisa kana zvava zvichemo munozochema kutaura mudare mabvisa mari dzedare kwete kuda kuti utangoita zvichemo ndakafona order muDare muno musate kuti mutongwe nedare jaji akatsamwa munombozviziva trikiyo kuti mukashatisa tsamwisa jaji akakutongai aine hasha zvinhu zvemuchenji akuzi waita tuma samon ari kuripotera ngironipa tuma samon iwani munhu ari kudaidza vanhu mayorema blendif ndiye blendif amafuta but akasiyana okay maklema akasiyana komwe dzipinda muchitisi maklema akasiyana muri kunzwa here tri uchienda kudare usasvike padare wotsamwisa jaji asati akudini akutonga unoda kuti azokutonge sei kana ukanga wamutsamwisa ndiri kutaura kune iwe imi mese muri tu kuti zviro zviri basic uri kuenda kudare pari kutaura kuti unouya nemari yedare iwe unosvika kutaura kuti hauna mari yedare saka watoenda uchitaura kuti hausi kuda kundotongwa saka ndogokutonga sei kana ndisingadyi ndati ndozokutenga sei kana ndisina kudya ndokutonga sei kwamejasiti tuko unoenda here wadaidzwa kuti uya unongoenda ari mutemo wakatoiswa nehurumende kuti uchienda kwamambo unoenda uine chaunenge wakabata kundoti utongwe namambo ari mutemo wehurumende saka raimi muchiuya kutaura kuti hamunapo mari yekutongwa muda kuti kutonge sei muda kuti kutonge sei ini chakabirira dare harisi rangu akuudza kuti harisi rako ndiani ndiani akuudza chiti tauro akuudza kuti dare harisi rako ndiani andodaidzwa nedare maprovisions anodiwa nedarika dare ndo rinozoziva kuti iwewe harisi rako kamundirani nekuti dare ndo rakudaidzaka iwe wotaura kuti dare harisi rako ndinodzikinura chakabiri foni yangu ndinodzikinura foni yangu patiri kutaura katisatongana tiri kutaura maitikira amaita acho kuti munoda kuti ndozokutonga isei iyo yapota ngeno Zimbabwe kufamba kwekusaziwa apa kukura zoro hakusi kuziya manje uchawira manje nekuti ndakutonga ndini hasha aiwa ndokukurekera sei kana usingaiti zviro zviri basic principle yenda ngotonyatsotaura mushe ikuti atokumakira panharo dzako idzi
Changamire ndofunga kuti zvizotorwa namama. Mapurisa pavakauya vakakutsanangurira izvi. Apa makuda kuratidza mapurisa kuti havakutsanangurire. Ndizvo zvamakutaura pamberi pamama. Pane wemedia ona tiri kukakarisana kuti ubvise mari kuti utorwe. Hazvisiri. Zvinobuda kanesheni kuti vanhu vekwamambo maoko makono they are very raw. Havatongi nakuti kutonga ichini hasha munhu kutonga ine hasha taura tinzwa satando iyeyo efasoni chivevete ndiani uyu ndiani enda kutanga uyu ndiani iwawo pasamoni kwanonzi patience karigo ndini kwanonzi tinashe karigo hapo pasamoni reshi 2 kwanonzi itai tichawana pati tichawana ndiripa saka itai haana kuya kudare tinasha haana kuya kudare ndizvo kwangoya mimbedzi muri 2 musina futi mari because ipo papa kamandi utarire wese wasina kuya fanira kubhata futi ma2020 dzambudzi natunatu tichangamire nyaya dzipambi penyu imbiri nyaya dzaunzwa naefson tiwewete nyaya yekutanga yadaidzirawa napatience natinashe karigo nyaya ndeyekuti huya tikurukure nhau yemwana wenyu uya nembowo dzako uchitupa nemari yedare inyaya yake yekutanga. Yechipiri yadaidzira vana tichawana Itai naPatrick nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu uya nechitupa nemari yedare. Saka ndinodera kuti nyaya mbiri dzinopinda pa1. Taura tinzwe. Everson. I'm sorry, ma'am. Tanga kutaura nyaya yemwana. Dzese. Tanga kutaura yemwana tozopinda pane yeshure kudanana nemukadzi. Tanga kutaura ye. Kana tanga kutaura mwana. Na patient. Then sana muri nauya. Utaka kati simudze izvi varumatiro doko. Mukoma wangu akashaya gorira pera muna August. Anonzi ari mukoma wako? Jefanisiwewe. Okay. Ashaya takamuviga. Tapedza kumuviga takabva tagova zvinhu, takaunganidza zvinhu. Ndobva tawirirana semhuri kuti pano hatina chinhu chotinoparadza kusara kwehembe chete. Tarisa kuna mama. Kusara kwehembe chete. Saka taparadza hembe, zvimwe zvese takabva tazvisiya ipapo titi ndezvemhuri iri pano. Isu hatina chotobata, tinongoparadza hembe chete ndozvatobata. Saka vanhu takazopandaka ndobva tadzokera kumabasa kuti tinenge tichisevenza. Hapana kuita mazuva akanga chinzi pane mukomana anonzi Itai akanga sara atopinda hapana peta kana 3 days tabva kubva panhamo anga ava kupinda mubedroom memukoma machiita sei kuita mukadzi wangu mudzimai kuita maiguru wako mudzimai wake ndowapi maiguru iwo saka inini ndobva ndasimuka kubva kana ndiri chibva ndauya ndobva ndasvika ndakauya nemukoma wangu mukuru pandiri tichizama kuti tingotaura nemudzimai wedu tiri tega but tichitaura nemudzimai wedu akatipopotera zvekuti achitotaura kuti hamuna zvamunondiita tikatomboita chiramwa ngoti tatasedza umwe muvakidzani pataitaura nawe ndiye tatokubuda panze watanga kuita
Maigura kwa mkazi andonzani. Itai tichawana. Yasina kuya. Mwana wewe wao. Handisi ndo baba yake. Wanasema ndo baba yake. Ndio washo. Dizere baba. Andina chanotoziva baba ndakato Aiwa, mwana wenye. Kai mwana wenye ere. Ndakafuna kwa moketa ndikuziva. Nauya taitaura mukadzi uyu wakazo takudzokera tataiwa nozvemukadzi wona wanhu wakuita wamhanya izvi nezvawatosvibisa musha wedu isati tatomboita kana nyaradzo pana chatitaita akaratidza kunge anzwisisa ndibva tadzokera ndichingoti hapana kuita kana mwedzi zvikai mukadzi iya hapasisina bamba ndafonerwa nevana mukadzi iya waenda asi atuta zvinhu bamba aenda kumba kwaitai inde vadakwira bhazi kubva kwanandiri ndichibva ndasvika kukumba kwe ndakaita 3 days ndiri pamba paya ndasvika hapana munhu ndiri kufonera mudzimai uyu hapana munhu ndichibva vane munin'ina wavo vavanogara naye padhuze navo ava adzimai vanga ndichibva ndaenda kuya ndichisvika ndikanzi bamunini mauya ndikati ndikati ndiri kutotsvagawo mudzimai wangu kuno kwamuri imi hamuzoti mudzimai wenyu akaroorwa here hamusisina mukadzi akaroorwa akaroorwa kanzi ndati allright uyu mudzimai uyu patakagova zvinhu wakasiyiwa mumavoko edu saka kwaakaenda unogona kundokuvadzwa kana kuitwa chimwe chinhu mhosva inozoka futi kwatiri nokuti ari mukati memavoko edu ndobva ndatsvaga tezvara kunoku mudzimai hanzvadzi yenyu haisisiku yakaroorwa nemumwe murume asi akatotuta zvinhu zvedu akaenda nazvo kumba kwemurume wake ipo akatotuta chii zvinotaura zvakaziva zvakapinda pane mombe kani mombe nhatu nedhongi necheni madhoki matrawel dongi 1 dongi 1 plus pane mwe nhau yandasiya pamashure takagova zvinhu handiti tagova zvinhu pane hembe dzakavigwa nemudzimai uyu akapa murume wake murume chikomba chake chikomba chake dzaasina kubudisa dzikazoonekwa dzakupfekwa nechikomba saka inini ndobva ndakuda tezvara vakandipindura muromo kuti kana zvirizvo zvaada izvo yava nhau yake nokuti ndiye wafunga kutanga muupenyu unyuwani mukoma kwakasiya mhuri ngani napatience maiguru ako vane vana right maiguru avo vane vana 7 mukoma wangu anga akaita mamwe madzimai asi une vana vari kugara ipapo wese 7 nevava vakaita vana 7 wamwe wacho wangani kune mwe 7 futi 7 saparuground 14 kana to wakaroorwa 7 madiki ndovawandinawo vamwe vese vakuru saka zvikaenda tezvara chirega ndiunganidze mhuri yangu ndione kuti zvinhu zvakaenda zvidzoke nokuti yafunga kutanga muupenyu ndobva tamira takadaro tati garei
ndakavhunzwa ndakonirwa zvinevana zvana mudzimai adzoka zvipanga kubva kuya kuchikomba kuya ndichibva ndakwira bhazi asi ndisati ndasimuka kubva kwanandiri ndakatanga kubata zvetezvara ndikati kotezvara yavaipi zvemakundita nga munoziva kuti hanzadzenyu yakaroorwa nhasi adzoka zvemumusha medu vachibva kwaakaroorwa kozi kumbofamba sei ndandichikukumbirai kuti mukwire bhazi mubve kubasa kwenyu iniwo ndibve kwandiri kubva tisangane pamba paya titaure nhawei tezvarakandipindura murume kuti ina handiwiko handiguriko nekuti nhau yakatoni mwana wangu inondinyadzisa saka inini handiwiko ikoko nhau iyi mungatoitaura nemasabhuku kana maikonewa kumasabhuku ngainde kwamama inini hamundioni ndakabva ndasimuka indobva ndaenda zvarakwaramba ndobva ndasvika ndikatora ndakwasabhuku ndikataura nhau iyi kusvika nhau iyi yazouya kuni zvichireva kuti chekutanga zvauripa kunaya kuti 1 akasvibisa mushandi kusvibisa kuisoga tizive machaji acho auri kusvibisa musha namba 2 kuti adzorere zvipfuyo zvaakaendesa kuchikomba ndi anonzi tina chikarigo ndiani iyanzaziva wava ndo rutezvara wanofonera vamwe vakadaidza tove kudare namba 2 zvipfuyo zvidzoke namba 3 uri kuti chi mudzimai abve pamusha here kana kuti chinoti tijekese kana kuti asaunze chikomba pamusha here kana kuti isusu tisingachaverengi nokuti munhu vanga akatoenda kaziya musha wedu akaenda kumurume saka tata kutoti munhu akaenda kumurume mambotaura zvekuti mbasha dzakapuwa mbatya dzeboyfriend dzidzoke mbasha dzeboyfriend mbatya dzakapuwa dzakapuwa boyfriend dzidzoke so pakusvibisa mushapo ndo patinoona zvinozobuda kuti zvakamira sei ndo machaji ari kutsanangurwa nemurume wako kuti no wasvibisa musha wedu dai wachisuduruka hako hatinai zvatingade kwauri namba 1 namba 2 zvifuyo zvawakatora dzinove mombe 3 nedhongi rimwe chete nezvinhu zvawakatora matravel majoki nechii zvino zvawakatora dai wadzora hako pamusha pedu then chekupedzisira mbatya dzamukoma wake dzidzoke dzawakapa chikomba dzidzoke saka unoti chiira inini ndofunga ndakarorana nemurume 2005 pane vana 4 tichigara navo nekuoma peupenyu chakatsvaga ruzevha ndini nemurume wangu takatsvaga ruzevha jefatakwanisa kuwana munda iwo 2005 ndovandaitaga upenyu harima kwakutora vana vakomana kwakugara navo pamunda watakagara zveshuwa vakasumuka kaenda kuSouth Africa ndomwe chakaenda 2014 umwe wacho uyu akazodzoka baba wacho achibvaita mazuva matatu achibvarasha zvadaro baba wacho ndo akanga atsvaga mukomana watanga tinaye anonzi Itai taigara naye pamba ipapo vese vanga vasipana babima ndindaipa achengeta pamba ipapo inini nemurume wangu takaita vana 7 ndiripo pamba ipapa munda iwo unoda neini nemurume wangu saka inini nekushungurudzwa vana vataigara chishungurudza zvetu yatobata dema achida kunditema umwe wacho mukuru akatosvika pakundirova ndopa ndakati aiwa magariro andinoita panapa haana kunaka regai ndimbosuduruka handina zvinhu zvandakatangura changamire vangu
ndakatakura hembe dzangu chete. Mombe dzavari kutaura pakasara mombe 2 mushure mekunge zvapafa baba wacho taive nemombe dzedu kunge 3 dzadziri mudanga. Inini nenyaya kubatikana nekufirwa kwandandaita handina kunzwa zvavakaronga. Vakatora mombe dzangu vakapa mwana wavo mukomana first born vachitaura kuti baba wako akataura kuti mombe ndedzako taipa baba wako mari vachidya taitumira baba mari vachidya mari yemombe dzekuti mwana atenge mombe dzake. Inini handina zvitora hangu zvisa mumusoro nguva ine ndakangoti aiwa zvinhu zvatoitika ngazviitika asi vakatotora mombe dzangu achibva wapa mwana pandangonyarara vachiti baba taivapa mari dzedu vachidi mombe dzavari kutaura changamiri wangu pakasara mombe 1 nedhongi 1 ndakazvitengesa ndisina chekupa vanhu ndisina havandibatsiri kana sauti kana sipa havana chavanondipa ba hawana kana chavanondita fodya iyoyo wauri kuzodanana nemukomana kwai kuminyengerera kuitirwa basa lebekutemerwa huni havana chavanondibatsira nacho kana 1 chavanondipa havana saka ini ndakatoti andanyanoshungurudzwa nevana ndii ndakatanga kunomangara kwasabhuku mukamba vanzwa kuti ndanomhangara inini wobva vamhanya ivo ndakazomhanya kunomhangara kwakuzoendesa nyaya kudaro zvadaro vamhangara nyaya yabva kudaro friday yacho kandiendesa kumapurisa vakanotongwa nemapurisa vakaudza kuti vana ivavo siyanai navo munda inotodana mai ivavo vasiye vari pamba papi vari ipapa newana wavo enge ndandisina kumbotakura zvinhu zvangu ndakatobva ndichitoti regai nditize ndimboponera vanondiuraya vana ava vari kubata matemo vari kuita sei nokuti mwana wacho akatondirowa Mutu wana wande wapi? Vakomana ava. Wana womwe. Vana yemurume wangu andakagara nawo 18 years. Ndakatanga kugara nawo asati ambotanga kuenda kana kuchikoro. Vana ivava. Ndima kwavarera. Ndimi ndakavarera vari 4. Saka makatsvaga chikomba. Aiwa, chikomba handina kutsvaga. Munhu aive pakasiwa nababa wacho pamba. Kwete ndakatsvaga kudhara. Aishanda. Aishanda pamba pedu. Ndo madana. Ndakadanana naye. Nekuomerwa neupenyu. Yeti havana kana chavanondibatsira nacho. Ndobva kurara naye mubedroom. Aiwa, taingogara, abvira taingogara pamba tese ipapa. Kubva pakwacho ari papeni taigara pamba ipapa. Ndokumupa mbatya. Aiwa, handina mbomba mbatya dzemurume wangu. But vari kuti kati akaona mbatya. Ngavataure kana vane hembe kana hwani vakambotengera baba waka. Votaura kuti hembe yatakatengera baba iyi. Kana kuti hembe yandakamupa murume wacho votaura kuti handina hembe yandakamupa. Munhu akazozvitengerawo hembe dzake ndokunga ndo zvakavarwadzira kana kuita sei. Asi hembe handambotosara kana nehembe kana hwani. Zvinhu zvese ndakambudza ndikavadzisa. Havaivatengera kana hembe havaiziva hembe dzababa wacho. Inhema dzavanotaura idzi. Ndini ndakavareva masani vachitondibatira matema ekuda kutonditema inini. Ndinoti zvataurwa zvoredo ichokwadi chimuzvananyika. Ndiwaniyo. Ndine Harrison. Edison. Mwana sasda weava. Sasda weava. Ndisasda weava vari mwana kwandiri. Alright. Inini chandinorada kuvuga ndechekuti hakuna here mombe dziripo dzotikana dzinogara dziripo kana uchiti kune kukaenda kwakasara mvura. Pamusoro ichandani. Mombe dzadzisi dzevavo dzemhuri. Mombe zvadzakaita pane makore mairi dzakauya mudzega dziri 2 mombe idzodzo. Ndokandaenda kumapurisa komhanga ndine zita ririko. Vandanzichengetai mombe idzodzo vabvunze kuti handidzoeredza vari kutaura dzisiri dzababa mombe idzodzo. Asi dzakanga dziri muzita rangu vese wakava kusaka tsamba inotori neni. Saka ndakati pane ndiri ndo pane ndichengeta mombe idzodzo nekuti tsamba yemapurisa ndini ndinaro. Vabvunze kuti aivepo here padzakauya mombe idzodzo vakomana. Havana chavanoziva nemombe idzodzo. Hatisi kuramba mombe dzakayadzeka handiti. Asi isusu zvinhu zvakasiyiwa mumaoko nepachiwewiti. Saka izvi zvichitonenhawo imweni village yekuti mombe dziya dzakauya dzatinoziva dziri kupi. Dziri kure ndimbobvunza wangu mai ipapa. Handiti makamboenda kuboyfriend kuyewo. Ndandisinaenda kuboyfriend. Mpamakambooenda ndoamatsoka. Mombe dziri kupi? Mombe dzipi? Idzo dzamukutora edzo ndinda idzichengeta. 32 ne1 year. 1 ndakaitengesa ndisina chekudya nevana nedhongi racho abvunzewa ndakazvitengesa. Ko mombe dzakauya dziripo. 32 nadzo. Ndinadzo nekuti ndakati pane ndiri ndobva dzine dziri.
nekuti ndini ndakapiwa tsamba nemapurisa ekuchengeta mombe hadzisi dzababa dzavarikutaura kwamakamboenda ndo kwamakaenda nemombe 2 ndo kwamakadzisiya kwabva madzoka pamusha ndandisinaenda zvachose changamire wangu ndaitomboendawo zvekubabvunze pasvondo ndichidzoka ndichichengeta vanopambaese handichingoachengeta nevakadzi vavo pambaiteererai ndiri kukubvunza unopindura chete makadzoka pamba penyu handii kwabva masiya ng'ombe dzamaichengeta samuri makadzisiyirani ndakangodzisiyawo munhu akudzichengeta mudondwe makadzisiya wacho makasiya nani amakasiyirani kune umwe murume anonzi Subhiri ndiyo andakachengetesa ngei makachengetesa ng'ombe kusai imi muchidzoka kudzoka kwandakaita ndakadzoka ndichiti regai mboniona kuti hondo dziye dzasei ndiwane kudzoka nditange kurima kumba kwangu ndopandakatosvikapo kana dati asi wabvunze pasvondo pega pega ndaisadzoka kumba kwangu herini ndichitouya kuchengeta muri kutaura zvese zvamuna kubvunza ndikukubvunza inyaya kwayo zvai toenda kwenyu makasiya ng'ombe ikoyo ndiwo madzoka pamba muchadzokera rini zvamauya vana mumabva kupi ndrubva kumba kwangu chana ipapo pamunda wangu andakashanda ine murume wangu ndopandiri kubva ndati muri kubva kufamba penyu hongashanganire ko ng'ombe ndichandotora rini chanotora kane chanoda kubvunza nai pamunobva muchienda kwamunoenda